You know
Lord. Tatopedza so. Tatopedza. Bible shoko la Mwari rinoti kana mweya achinga uya 1 Corinthians chapter 12 verse 1 to 11. Mweya anopa zvipo kukereke. Mweya anoshongedza kereke. Mweya anopfekedza kereke. Basa rekuti kereke ishongedzwe ipfekedzwe naMwari nemweya waMwari ndekuti basa reumambo remuchinjiko riende mberi. Varume pavakapfekwa namweya vakatanga kuparidza. Nyika dzose dzikaziva. Vachirohwa, vachisimuka vachiparidza nezvaJesu akairoverwa. Zvana Paulo, Mambo Agripa handaigona kuramba chirambidzo. Ndakasangana naye ari masikati. Akabaka ari masikati. Chiona zvakuita simba raMwari. Simudza maoko ako. Kana mweya auya, vamwe anovapa zvipo zvekutaura nendimi. Achivadzidzisa kutaura kingdom language. Achivataurisa nemweya. Mukarenga Acts chapter 2 zvinonzi pavakanga vakaungana mweya akauya pamusoro pavo. Moto ukaonekwa uchimhara pamusoro peumwe neumwe. Vakatanga kutaura zvavanga vasina kudzidza naturally. But they were uttering the mysteries of heaven. May the Spirit of God deposit upon the church the gift of speaking in tongues. The gift of speaking in tongues. Break forth. Operate, operate. Operate, operate. The gift of speaking in tongues. Operate in the operate, operate. The power, the power. The power, the power. The power, the power. The power, the power. Rikabasha. In the name of Jesus. Mavari vakatanga kunzwa mamwe mazwi avanga vasina kumbodzidza. Mweya akavaendesa pachikoro chemweya vakatanga kutaura mazwi amweya. Ngazvitwe kereke ngaishongedzwe. Haasi Mwari wamadenomination, haasi Mwari wezera, haasi Mwari he is God of all flesh. Ndichadurura mweya wangu panyama yose. Ngazvitwe mazuva edu. Ngazvitwe musizeni yamweya. In this Pentecostal season, let it be in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. The name of Jesus. Praise the Lord. In the name of Jesus. Kanze vamwana wapa zvipo zvekurapa vanorwara. Ngavasimudzwe pakati pedu. Hosha dzitame. Machupa akavhara achivhurika. Masista achitiza, kenza ichitama. Na vanhu vakatakura moto waMwari. Kereke yakatakura moto. Ngazviitwe, ngazviitwe. Ngazviitwe, ngazviitwe. Ngazviitwe. Be saturated with the power. Be saturated with the power. Be saturated with the power. The fire is already operating. The fire is already operating. In the name of Jesus. In the name of Jesus. To some Wamazit, to some the gift of working out of miracles. Elijah waiti ukapinda muguta mune mvura inovava. Airapa zinwa, mvura yezinwa yamazuva iwayo. Mwari ngaasimudze vanhu pakati pedu. Who brings solutions to economic challenges. Operate the power. Confirm it, Spirit of the living God. Raise miracle workers. In the name of Jesus. To some we give. He gave the gift of interpretation of tongues. Kududzirwa kwendimi. Kuna ndimi dzinobatsira kumokura kwemunhu. Pako communicate kwake naMwari. Koita a language or a message that God is delivering to the church. Panoda vakashongedzwa naMwari. Kududzira ndimi. Mwari ngavadudzi ngavasimudze vanhu.
Simudzaye vanhu pakati pedu, simudzaye vanhu Mwari, simudzaye vanhu mumazuva edu. Habhakuku anoti akanzwa zvamakaita, itaiwo zvamazuva edu. The name of Jesus. In the name of Jesus. Because to give the gift of knowledge. Kuziva zvinhu zvemweya zvaanga asingagone kuziva. God, we ask, deposit these gifts upon the church. We pray for the gift of the word of wisdom. Vanhu vane uchenjeri waMwari pakati pedu. Simudzai vanhu mweya mutsvene. Nezita raJesu. Nezita raJesu. And to some we gave the gift of discerning of spirits. Kugona kunzvera mweya. Havasi vese kumupinda nawo business. Gara waoneswa naMwari chiri kuseri kwemunhu. May the gift of discerning of spirits be activated in your life. In the name of Jesus. Ngazviitwe. To some we gave the gift of faith. Kutenda kwapamusoro. Ngazvidururwe azvo Ishe simuzamawo kwako. Ngazvidururwe azvipiwe nemunhu, hapana munhu. Zvinongopiwa naMweya sekunzwa kwake, sekuda kwake, as he wills. The gift of faith. Vanoti kunyange nyika yakadai harvest tiri kuti 10,000 tinopfuura naMwari Jehovha Jaire unobudisa mvura padombo. Ngazviitwe. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Because to some we gave the gift of prophecy. To some, anopa ndimweya sekuda kwake sezvaanonzwa kuda. Kereke yaMwari ngaishongedzwe, kereke yaShe ishongedzwe. Nezita raJesu upenyu unorarama, nezita raJesu anogara nekusingaperi. In the name of Jesus. Umambo watakagamuchira, umambo hwesimba, mambo hwesimba, umambo hwesimba. Ngazviitwe pakati pedu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Iwe ngoshwirawo kuti ndiri pano mweya waShe. Ndibatewo as an individual. Ndibatewo sezvandiri pano havasarudze ba. He is God of all flesh. Kunyange Peter akakahadzika nazvo akati ndaisaziva kuti Mwari unoshanyira kunyange vasina kuchecheudzwa. God of all flesh. In the name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. Simba raMwari ngarirambe richifamba pakati pedu. Ngazvirege kuperera pano. Chinhu chakanyanya kukosha pakurarama musimba raMwari zvinhu zviviri. Chekutanga kuzvininipisa. Ita kuzvininipisa. Kuramba muchiremekedza vakaappointwa naMwari panzvimbo dzavanoshumira. Ndokuzvininipisa, kugona kuzvityora. Hallelujah. Chechipiri kuzara nerudo. Takuzara nerudo. It's not about advertising anyone. It's not about any person. It's about pointing to the cross. Hallelujah. Tinamata Baba tinokutendai. Mazita nemudziyo wamashandisa. Tagamushira Mwari kuita kwenyu pakati pedu nekuti muri mutsvene. Tanyengetera kuziramba tikizadzwa nekusachuretwa nesimba raMweya Mutsvene. Ropafadzai murandakadzi wenyu, ropafadzai makereka ari pano, ropafadzai Mwari muzita raJesu. Mazviita namanheru akatsaurwa nemi ekushongedza kereke nekubwinya kunoera kwenyu. Zita renyu riongwe, ukuru neushe neumambo urambe uchidzorerwa kwamuri nekuti muri Mwari. Muzita raBaba, Kristu Mwanakomana naMweya Mutsvene anoera. Amen. Mwari ngaukomborei.